What's good, you guys? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So today I've come with the story of a huge philanthropist, Wicknell. So 2025 has been a huge year for Wicknell. It's been a blissful and a year of blessing others for Wicknell, for he has blessed a lot of people, and we really want to appreciate that for blessing a lot of people with cars, guys, and having a beautiful wedding and getting married to a beautiful wife. Saka tinongoti 2025 was very blissful kuna vachibvayo. A lot of people were gifted cars, the likes of Kapfupi. Tina Vakapfupi vakapiwa mota, vakatanga vapiwa yekutanga akwa, vakarovera vakazopiwa yechipiri. Saka vakapiwa tuma akwa nemari pamusoro, which is really a blessing to Mr. Kapfupi. Tinongoti aiwa gore rakaita kuti vawane maropafadzo akawanda. Then we moved to the Charambas. The Charambas were blessed. The Charambas were really blessed with quite a huge car, guys. Vakapiwa mota hombe inodakadza, a very luxurious car iyo yakange iri dedicated to my Charamba hanzi. Song yavo yekuti minana yakainspire say Wicknell zvekuti vakatozopa mwana wavo zita rekuti Minana from my Charamba song Minana, meaning kuti my Charamba really inspires say Wicknell a lot, and she was appreciated with a gift of a car. Tobva pane the Charambas, Oscar Pambuka recently was gifted a car and cash pamusoro. Zvinhu zvinofadza because Oscar Pambuka munhu akambota sinking nenyaya dzemadrugs, munhu akaita fall into the deep nenyaya yemadrugs, akamboita searasika, but say Wicknell was seeing there and observing vakati aiwa, this young man really deserves a chance. So Oscar Pambuka was gifted with a car and cash pamusoro. Koitawo vanhu vakawanda vazhinji tinana DJ Towers recently vakapiwawo futi 50,000 cash nemota nasay Wicknell, which DJ Towers was recently demonstrating, vachitaura kuti ZANU-PF uchi, vachizora mukaka, vachiita sei zvakawanda zvanga vachiita DJ Towers, demonstrating kuti ZANU-PF is the party for all people to participate to, and he found himself being gifted a car and cash pamusoro. Saka tinongoti aiwa makorokoto kuna DJ Towers vakablesswa nasay Wicknell. And then tobva ipapo we had the likes of ana Owen wekuvelvet, madzibaba Owen nevamwe vavo vakablesswa futi also nemota, and yeah, it was quite a gift sevanhu vavanopinda navo church, mafellow churchmates avo vakavablessa nemota. And also say Wicknell promised kuti 2026 he is going to make sure kuti hapana munhu wavanopinda naye church achange achiloja. Everyone is going to be an owner of a house. Saka zvinhu zvatinongotarisa ichiti kana kuri kukomborerwa aiwa, the blessings are going to come akawanda ari huge, because zvinonzi kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. The more you give, the more you receive. Saka kupa kwavo, I think it makes it so easy for God to give him back, because like he is standing in vachifila magaps ekuti sometimes mumwe munhu angasitorina pekutogara chaipo, and let's just appreciate kuti haisi mari yako iwewe, it's not your money, you didn't work for it, and then someone just comes and blesses you with a place okublessa nemota, which is a very huge thing. Woblesswa nemari kana utori munhu ane musoro, you are good for life, wakutoinvesta chichi, wakutovhura something. And then toenda pana comic elder ndo vakazonyatsa kuropafadzwa. Comic elder vakazonyatsopinzirwa hombe yekuti nanhasi people are still really shocked, because yeah, vakapiwa zvinoshamisa, and also vakabva vawanikwa vachiropafadzwa futi nemukuru wenyika nerapture. Saka tinongoti yeah, 2025 ranga riri gore remota. A lot of people got themselves cars,
vakapiwa infact navawicknell chivhayo and vachitori kutopa vanhu mota. So if you're lucky enough 2025 haisati yanyatsopera guys, it could be your year. 5 days dzasara idzi you could gain something. 3-4 days idzodzi dzasara you could be blessed nesomething ukatoita workout nesomething ukatonge wanaka. So you guys, I just want to appreciate Wicknell. It's not like he owes the people something, let me say per se. It's not like vanhu vanenge achipanwa owa, but him just standing up and saying kuti you deserve this, iwe unodeserve ichi, iwe o mota, iwe o mari. If it was you, hatitaura nechokwadi, if dai ndandirini, maybe I couldn't be doing that. I could be feeding my family for whatsoever. I could be feeding myself ndichiacquire dzimba chichi and stuff, but he's just here giving out people cars. Let's just appreciate. And also Wicknell vakapa ma-ambulance. He stood in akapanika ma-ambulance 10, which we then applaud as a country, because that was a huge gap. Nyaya ma-ambulance nyaya Hombe, because anotomboshota ma-ambulance. Ukaenda kuchipatara waita emergency ndipo unoona kuti ya ma-ambulance akakosha. Unozwa kuti ambulance yaenda kumabvuku, iwe uchitoida ipapo. So a clinic kana kuti hospital should have 2 or 3 ambulances dzekuti they can run around my emergencies paanoitika. We have a car itoripo iri kuda kutoita sei kutoti itakure vanhu, rather than kuti tizotanga kuti tochimirira yaenda yachona munhu ari kutosafa, munhu ari kutofa. And then also Wicknell had a blissful year nemudiwa wavo Lulu akabvisirwa mari guys. It was a huge amount of money yekuti isusu tikaifunga katinototi this woman is loved. Zvinoratidza rudo. We saw real love guys, we saw true love. Kubvisira mudiwa wako mari yekuti the whole family will forever remember it, kuti aiwa tina tete wedu kana kuti we have a sister akabvisirwa mari shinu, mari yanga ine mvuri, mari inotenga. So it's a year of love also. It was a year of love also for Wicknell chivhayo vakaratidza kuti aiwa 2025 igore ravo, and he managed to acquire a lot. Saka tinongoti makorokoto 2025 rakunopera. As we pendera 2025, Wicknell had a great year, and vakablesswa ndevakablesswawo naSewicknell, vakareceiva magifts aiwa makareceivawo. So it was such a blissful year for them, and we expect kuti 2025 zvirambe zvichienda mberi guys. Mota idzi totodzidowo Youth League tichitodawo mota idzi tichitodzidowo vedu tichida kutodrive home. Saka we just expect kuti 2026 will still be a year of cars. People will still be receiving cars, so that maybe tinosvika pastage yekunzi aiwa munhu wese ane mota yake. Everyone now has a car. Thank you so much guys for watching. Make sure you like, make sure you comment, make sure you subscribe to my YouTube channel. Bye.